kwachitimbi moshinaso kuti rabudirira kwachitimbi unozvizwira unozvizwireko yei tiri pamwe pomutape uri kuuye musi wechipiri dzapinda pamusoro mutape baba tambarare auya ndofunga auye kuti atipe mare balance yakasara kuti tiende kuonde kuri pezviro zviya asi ndatoshamisika kuti andouya ari ega ndisazivi kuti zvakamira sei ndovape nguva yekuti achitaure kudaro kutaura kuti dare ranga rakakura dare ranga rakakura ndatinaro sakana Baba Tambarare, ndofunga mwaichijekesera mambo maurire enyu emwaya mwakaita ndauya unini kuti akavataka zvichipiri munozouya uno chana asina muswawani mare ndandatauya naye ni mari yangu ine mukomana ndakasira tiyatokumana uno Zimbabwe ndakaiona Saturday ndomupa mari haazi kuuya ndizoti chinja apena kuti unaye here asi ndakamupa musi Saturday wakapani uyu mukomana ndakabva naye uno vaireketa apo watangati naye musi wesondo rakapera here ndauya uno mwadarikange kumba kwake Auro gari yuko, uno to gari kwendi yuko. Saka wasee mwaya musini? Ini nda bandiri kumahasu kwa wati ndi luko hanga nini, iyo uri kwa chikukwa. Kati tuondo soku mana kuno kuzimba hukuno. Chibata mare ya kata ora ndo bata, ino kuhuti disika hapa hapa na mwini. Saka toshi tiba. Right. Chibaba mpagumba kuri. Yeah. Atapie na mwini. Ndofunga nyaya iri patambarare. Eho. Ii aya amusari mwakamboona aya ndiye mwakamboona aya. Yeah. Aya mwakamboona aya. Yeah, mwakamboona aya. Yeah. Ano ukama naya ari pa side pa. Alright. Anondoshande kwakandofanana. Ndaiti mumboti tsanangurei. Nyaya mufambire wayo kana kuti mutangire wedu wetakaita. Azwisise kuti takauya pano mutape chakatiunza pano ngechikunga paine mwana wedu waizwa ari kubudirwa kanti wairwara ngenyaya yekainga ichiitika yemhepo yekwakati kwakati kwakati muchifamba mwechienda ndingachamutsanangudzira here muri pasidamosipo ndaidambura ndichitsananguza itone pamunonga mwawani ndosvitaro pakasare pakati nepakati ya pamusoro dare nyaya iri kunge yekuti ini ndanga ndichidrive truck nani drive truck ndai drive truck iti pakaitike fumbu yakaitikapo truck takaende koguke simbi yaguke simbi yobva yaita yobva yadhipa ngoro yainga iri masi yainga ina ana ainga ari ana ana umwe wacho wakafirapo wokwaamakoti ipo pacho iye wangu akauya kuno uyu ndanga ndinaye apa noa wakaguka wamukumbo pana kwarwa kwende hospital uyo uchisara uchiita wani ini ndotorwa ndoendawo mapurisa osara ichitsirwa kuzobveyo kwendakaita hapana wakazofunga kuti mudhara wangu akazibvise mare yekuti titsurure mwana haana chaakabvisa saka nhasi unoti ndoita kuhambira isusu kuti tiita wani tikwanise kugadzire kuti tione kupedzere kuti dangwa nditsururwo kuti zvipedze ane mwana wakafa gore racho rako chari zizo ndiyo ndopane nyaya yachipo pa uyu unotikwa ndinobudirwa haazi kuya wacho waizva tevondi ini ndiri kubudirwa wacho haazi kuya nababacho ndoaidoti auya ataure zvaakaona
Kuchaiti ni ndi ndi kwa ito wa, ndi kwa isire shwe shindi sikasi. Masa ndi mkwa isira. Ari kuti munhu, umoka piki tukana yane trakta inu. Ndiye munhu uru kutinesa. Yes. Ndiye munhu uru kubude petiri. Azichi tindi. Kwa kuchizo famba. Mwafamba. Chiremba akati. Chiremba kati ndi uyu wakawa ni trakta ndi wakaita. Wakapara. Ino, ai nyepe? Asi chokwadi aje. Chekuwa she. Kuti munhu ndi makawa na ene tractor. Ee ndi ndakawa na ene tractor. Asi anira chindino zyandi. Ai waje kuziya kwango kuti nini? Ee kuti nini ngakwazo kuti nditore chiro kuisire pamunhu. Handikoni. Vasi uri mborasika papiwo kuti wataura wega kuti wakanga uri kudrive tractor. Handiti pakafe mwana umwe. Umwe wako iwe wakakuwarawo chinyi gumbo akaendeswa kuchipatara wakazoikwa iwe wako mapurisa handiti wachekesa ilipo wazoziwo wakazoda inge papi ari kuti ngozi ndio zvainoita ngozi ndio zvainoita chitika ka haibati munhu wakapara bangozi inotangira kuona munhu akazvigarira kuti ione kuripwa kuti ikaya pechipo munone mukire womunoita. Saka inobudire iyo. Yechibva iri ikona kuchispreda mani. Saka munhu wakakuwara ngetrakita kanti wakaura wangetrakita. Zvomunotoziva umwe gai kuti munhu wakafa. Saka chiti chishamiso bacho kuti munhu uno kwanza kupuka ngoti mwatotaura imwe gai kuti hapana zvakaita na baba angu baafu kuti aone kutaure ropa kuti rione kuende kumusha kwaro. Pane chiyano chinoitwa chimwe zvachitaurwa ndiashe chiya. Ropa rindo rakakosha. Ropa harina chirungu ba. Ndio akasaka kuti zvichiite zvaita zvino. Saka wakachizotaura manje kuti panodiwa kuti pange pechibviswe mombe mbiri ne 700 handiti? Ne $700. Saka naye atinayo nhasi yemuri kuona arume ari basi. Ndiyo yekuti mare iyoyo ndiyo kubviswa mudare munomu than 150 itabata. Saka tatakamirire imwe yacho kuti ichiuya nhasi yese yakakwana tione kupa anhu ekumusha awo kuti tiri kuuya dheti rakati. Tisho yuko ndiko ise mombe ze already dzato iko kwa bumbo kuzide kwenda kwacho. Saka marende iri kushota. Saka yenaka ndikuripa. Handi kuti arikuripa chiro chasi kuziya. Saka toshi zvifambisa sei mudzare tambarare. Aya zvikufambisa kwa chionanga akomana ache ndina wayo. Akomana ache mwaya akabva kushaikirwa izvo zvingumukazi. Baba akakarapa ndoko ndakaroreka kukoma akakaroreka ndikakuripa kuti bati zviri kundishupa kuti mukadzi yeyo ka chini kuti hangu kuna iyo mu advisor basi pedza ito asandira ari kukora kuti abvise zviro zvacho kusvikana nhasi saka ndochimbodini chenaide kuti tukubatsira ndakukubatsira chenaide ku advisor uyu ngechekuti nyaya yake iri pachena extend yakaitika. Hana chani hauna choro kuziwo kakaka une chouna chuba chewakashaisha chewakashaisha chakandoitika accident handiti
Saka senyi uo wakuchinga wakutikuti zinu zacho waanazo watika ya kunga unende mberi na kuma suri sunu mkuka zikuti zibe mauri anisiri kutase moso ya kainde kwa bata usharu kwa usi anini kwa mwana wafa mbumira ya rume mutaparuta ora kunu ana bakuzuya zyaze kuzosvika mbapacho paya kamutaura zviya anhu eitsauna yakaitika pano tochidini ndio mhosva yari kupuwirwa ngemwana chibhadhare zvakati zvakati zvefudo zvakaiswapo nenigiri $700 pazimumbi 4 here dziripo 2 inongomeza dziri kudzidzapo dzapera zvapera ndo zviri kucheme mwana basi Amuziko chema na amwe paichewa. Zvaka itonga kuti hapene koko. Nini akacheme mwana. Makanduraya chiita isusu susu. Sa. Ndochimbudi. Mombe mbiri. Ah, wabatore rusirwa. I'm going to go to the house. Kuchizviita nhasi asi munozoona kuti dzimwe nguva zvinenge zvaane murupe mukuru nokuti nguva yareba asi still hazvina mhosva imi munondozviita izvonaizvo imimi izvozvi zvichakukurwadzai ya ipfuma yenyu kaya mabata yakawanda hamuchatarisi manje mwana wenyu iyeyeuyo wagarwa nemhepo yamakaita imimi handiti muri kuzviona muri kuzvijustifya kuti inini haisi handina kuuraya munhu baiaccident yakandoitika but yakaitwa nemi accident yacho Accident yacho yakaitikira kwamuri imimi. Dai mamusina kubata motika yemusina kukwidzaya. Endi dai makaita munyama wekuti yakauraya mutorwa ikasiye wenyu. Wenyu wakakuvare mukumbo mutorwa ndiye wakadini? Ndiye wakafa. Ropa remutorwa rinoera harisi reduba. Saka izvozvi imimi hamusi kunzwira mukwasha wanyu tsitsi. Kunya mapuwa yemwana wacho mauya naye hamusi kunzwira mukwasha wanyu tsitsi. Kana ane mhuri yakasiya hamusi kunzwira mhuri yenyu tsitsi. Makukoshesa pfuma yemuinaye imimi kusada kuiona ichienda. Asi zvese zvinonzi pfuma yatinayo ndeye pasi panapa musi wamunovigwa chai hamuna kana mombe 1 yamunoenda nayo iroro bhachi ramakapfeka ndoro munenge munaro muri 1 hazvinoende kuti mune zvakawanda sei zvitori nani kuti musiye zita rakanaka pano pasi kuti munzi baba musi wamunofa imimi mafa asi masiya magadzirisa kuitira kuti musazotukwa kunyange neguva renyu nekuti izvozvi zvimwana wanyu musikana uri kuchema kuchema ndimwe imimi kutaridza kuti hamuna kuita muchidaba accident yakaitika ripirai mhosva iyoyo Hamuna bapfuma, pfuma yenyu izvozvi zvimunaye musina kuropa mhosva iyi yakasvipa. Hamuna bamwari wamunoona mata ungakunzwai pakadai. Nekuti vanhu vazhinji tarasikirwa netsika dzedu nokuita zvese zvakanaka kubudikidza nekuti chitendero. Kwai ndinoona mata nezita raJesu, chero zvikazodini zvikazodini, in the name of Jesus, in the name of what? Hapana in the name of Jesus baka natisina kuripira zvino. Hauti bamwari ndiregererei iwo kuti ndakataura mwari namwari wangu ndakatotaura kuti ndinengiwe ndiregerere saka takatoregererana ruregerero unoenda kuna wakutadzira munhu iye akakutadzira mwari watokuregerera saka hakuna munamato wamungapinda kana uniform yamungapfeka ka1 kana ka10 mukatsanya mukadini kana musina kuri pangozi kuri pamhosva hapana asi nemusi wamunofa munofa nemasoko muchitukwa nedenga racho chero mukaimbirwa sei hakuna mwari wamunoona nekuti hanzi watendwa pano nekudenga saka ndiri kungotaura kwamuri baba kuti gonai kundogadzirisa musada pfuma kwakudarika zvino pfuma ndeye pasi pano kudenga unoenda usina chiro sitaudai solution iwo uri urwadziwa ngekuti ndo unogara nemhuriyo tode kuzwa baba tambarare chazvo musakisoti baba tambarare muti imumu mari mwaanayo mwaakutore mari ya mwaako ndikope munhina wenyu munhina wenyu ndokapisa mari yatinayo kudonkuno kudare ndakabatai imumu mwaakutore mari ye mwaako ndikomupai mwakati muchaine mari kunoku ndaamba sei ndaa ndichide kuuya nayo mari asi kubva kwendakaita mai kuti ini ndakabva kubasa nguva yapera
Dada ano marepa mazo bangu apa. Aizo garibo baba. Bane ana no shanji. Nga ito wadi. Dichengete roo mare yangu ini. Kutidisu zaga na yukupi kuda. Akata aura iti ndino tutura mare. Owa shira mare. Mkazi wacho angaribo. Mkuro wacho angaribo. Ndo hapa mare. Akata tika tukumani muswani. Muswawani. Na chia siwitu ware gira ngeku. Saka zoshi zwinyi. Zingu munera kazara. Mafunga yemu ningina wanyi hemwa vikuwa chukuku wapano wapana. Ndiyoto mungu ndoto weku peduka, nda peduka ndo cho uswe shano ndita uta wakanama. Asina marea ngondi pa angu marea ndo uyana. Ana phone ya rito? Ando zinda mtoko. Namba phone ina andina ini. Yani? Ya kiyo mkuru mningina wanyi. Mnu gara mtina namba phone ya mningina wanyi? Phone nda tenga maji maji nda gai tenga maji maji nda hadi sanda mbok pinde mano nifunga wakadu pinde mwende mwekai na mwene angwa Hey, siguruka. I'm going to go to the house. Kuna zuri budi titi mungu kwa nasi nemari yeka kwana. Tio batao nini. Tio batao anane makonde taku yeba. Anane makonde ando to bukwa. Andri mulize mare ya sarote mare. Sara 600. Kufisa 150 kuna sare mare. I couldn't buy a motion. Maria Sara. 550, I'm not divided by 4 year. Immunity Moses, whom upon you might dream it. I see the old Maribu and Society, Muena, Maria, Yakapan, a good tone, Utara and Macond. I can see really which is in the court, visit Maria in a moment. Saganaka.